Mangwanani akanaka vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomana zvimakadii zvenyu. Inini ndiri musikana ane makore 28 years ekuberekwa. Ndakaendawo kuMozambique. Ndaenda kuMozambique kuya ndokubva ndanotora mushonga. Uyo mushonga wandainge ndichinzi wainge uri mushonga welucky, uyo wakazokonzeresa kuti tinge tichizoviga vanhu vana nezuva rimwe chete. Mukomanashi, inini ndiri musikana uye ndichikura ndaida mari, handidi kukunyeperai uye kusatogutsikana chaiko nelife iyo yainge ichiraramwa nevabereki vangu. Ndaiti kunyangwe ndikapfimbwa nemukomana uyo anenge achiti anondida, ndaiti kana ndikamutarisa kana ndikamukompeya neupenyu uyo wainge uchiraramwiwa nawo nababa vangu, ndaiti kana ndikaona kuti level rake rinenge riri pasi kana kuti rinenge rakaenzana kana kuti pamusoro mbichana nelevel rababa vangu, ndaibva ndamuudza kuti manje zvinoshandei kuti baba vangu murombo, iwewe wobva waita murombo. Nyaya dzamunenge muchinyatsokutaurirana dzinenge dziri nyaya dzei, asi dai wanga waitawo mupfumi, ndinoziva kuti kunyangwe ndikazouyawo newe kuma-introductions kuna baba vangu, ndinobva ndaziva kuti kunyangwe nyaya dzenyu ivo baba vanenge vachitobvunzawo kuti mari inombowanikwa sei than kuti ndouya kumba kwedu nemurombo. Pese ipapo mukoma, pandainge ndichitaura zvinhu izvi ndichiudza varume zvose izvi zvandainge ndichivaudza, ndainge ndichiri ne14 years mukoma. Ndo pandakatanga kuita zvinhu zvekudanana nevanhurume. Ndainge ndisingasarudzi kuti munhu uyo wandiri kudanana naye murume wemunhu here kana kuti anenge angoriwo bhachura. Ndainge ndava kutoziva kuti chinonzi kudhumanisa vanhurume chii zvekare. Kana usingadi kudhumanisa vanhurume unoita sei? Pavanhu avo vandainge ndichidanana navo, umwe neumwe ndaitomupa timetable yake, kunyange zvavo varume ava vainge vasingazvizivi kuti mumwoyo mangu ndainge ndakatovarongera timetable yekuti kana ukauya nguva yakati, kana ukangokaruka wandiudza kuti wakamira pagedhi repamba pedu, ndaibva ndakuudza kuti handipo ini, dzoka nguva dzakati. Ende nguva dzacho dzandinenge ndichikuudza kuti dzoka nguva dzakati, ndinenge ndichitoziva kuti umwe munhu wandanga ndichifanira kuti ange achizouya kana kuti anenge ari munzira, kana akangokaruka asvika iwewe wakamira pagedhi repamba pedu, zvinobva zvabatidza mahwani. Mukoma, ndakazototanga kutopinda mubhawa pandainge ndava ne15 years. Mushure ndatanga kuwirirana neumwe musikana uyo ainge achiitawo zvekupinda mubhawa. Panguva yacho iyoyo pandakatanga kupinda mubhawa, vabereki vangu ndakabva ndavanyepera ndikati ndiri kuda kutanga kuitawo zvekutengesa. Vabereki vangu vakabva vandihodhera mamwe mabhiskets aya ainge akakotwa nechocolate. Saka inini ndainge ndichingonyepedzera like ndiri kungofamba ndichingotengesawo mabhiskets iwawo. But nemusikana uya taitoenda zvedu totogara mubhawa, but tainge tichienda ari masikati. Ndo paakatanga kundidzidzisa kuti chii chinonzi bhawa. Pedzisiro ndava kutoita zvekutotiza kumba. Pandakatanga kubuda ndichienda kubhawa, baba naamai ndainge ndichivaudza kuti ndiri kuenda kunobatsira shamwari yangu iyo inoita zvekutengesa masamusa mubhawa. Vabereki vangu vakambotanga vachindirambidza, but musi wekutanga pandakatodzoka ndakabata kadhishi kangu kainge kangosarirwa masamusa awo ainge ari mashoma. Ndokubva ndatosvika, baba naamai nevamwe vanin'ina vangu vakatogara zvavo vachiona TV. Ndokubva ndaisa kadhishi kangu pasaidi, vanin'ina vangu ndakabva ndatovapa masamusa angu, inini ndikabva ndaburitsa mari yose iyo yandainge ndiinayo, ndichinyepera zvangu vabereki vangu kuti mari iyoyo ndo yandainge ndatengesa apo pandainge ndichibatsirana neshamwari yangu. Saka ainge andipa mari iyoyo kuti ndinge ndichinotenga zvinhu zvekuzobikisawo masamusa kuti ndikwanise kuzoitawo business rangu sebusiness iro raainge achiita. Amai vangu pavakaona ndichiburitsa mari yainge yakawanda kudaro, vakabva vafara vachiti, "Hii mwanangu,
inga Mwari ariko ndokubva vatotanga kutorumbidza Mwari paya, but kusaziva kuti mari dzose dzandainge ndaburitsa ndikaisa patebho mukomanashi imari dzekutoti ndainge ndatopiwa nevarume avo vainge vandikecha. On that day mukoma ndainge ndasangana nevarume 4 chete, ndainge ndisati ndanyanya kuzvijaira, but nekufamba kwenguva ndakabva ndatanga kuzvijaira. Sometimes ndaikwanisa kutorara kana nevarume kana 8 on one night. Vabereki vangu ndaingovanyepera kuti nhasi handisi kukwanisa kudzoka kumba. Zvandichaita ndezvekuti tichati kana tapedza kutengesa tobva taenda kumba kwemusikana uya, because kwatainge kuchigara kwainge kuchizivikanwa kuti kwaiva nevamwe vaiita zveutsotsi avo vaipota vachitaimira vanhu usiku vachivadzipa. Saka vabereki vangu pandakavaudza kuti kana kuri kunzi tikanonoka kupedza kutengesa masamusa edu tikaona kuti haasi kupera, tinokwanisa kuzogara late takamirira kuti zvidhakwa zvinge zvichizotenga masamusa iwawo. Nenhau yekuti tinenge tachaisa late, hazvizoiti kuti inini ndinge ndichizouya ndega kuno plus musikana uyu ainge andidzidzisa kubika masamusa iwawo. Zvaisazoita kuti iye atange auya kuzondisiya kumba kwedu then obva azodzokera kumba kwake ari ega, zvaisaita ba. Saka vabereki vangu vakabva vangozvigamuchira vakati, okay mwanangu, zvinoita unenge uchienda zvako uchinorara ikoko, but ikoko kwaunenge uri uchitengesa masamusa ako usazonyengereka mwanangu, zivawo nhamo yako, plus kunze uku handiti unoziva kuti kwava nechirwere. Zvose zvandainge ndichiudzwa nababa vangu naamai ndainge ndichitozvigamuchira, asi ndine mamwe mazuva awo andaitoti kana ndakatarisa baba vangu ndaitoti dedi, kunyange mukandiitira hasha dzose dzamunondiitira, asi munhurume ndava kutomuzivawo, ndo kaustubborn kandainge ndava nako. But vabereki vangu ndaisazovadudzira ba kana kuvaudza, ndaingoramba ndakangonyarara because nhamo yavo ndainge ndichiiziva. Asi nekufamba kwenguva zvakazongonzibvawo pachena, because kune vamwe vanhu vainge vava kutoita makuhwa ekuti inini ndinopota ndichipinda mubhawa. Vabereki vangu pavakazviziva, like amai vangu musi wavazviziva, vakachema veduwe, but painge pasina kana zvekuzviita. Ndakabva ndazotiza pamba ndichitya kuti vabereki vangu vanozondibata, ndichitya kuti vanozondirova, but amai vakazouya ndokubva vanditora kuya kwandainge ndava kugara, vakati mwana uyu achiri mudiki. At that time vabereki vangu pavakazozvibata kuti ndainge ndava kupinda mubhawa, ndainge ndava ne16 years. Ndakagara nevabereki vangu kuda kwegore rose ndisingaende kubhawa, ndainge ndatovawo munhu ainge atovawo bhobho. At that time pane umwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Mukomana wangu iye ainge atoriwo munhu ainge atori right, aiva mwana walandlord umwe wepa next door. Mama vaigara vachingondikurudzira kuti ndisasiyana naye because ainge ari munhu aiva right, but inini ainge achindibowa because pose patainge tichidanana haana kana kumbogara afungawo pfungwa dzekuti tinofanira kuti tinge tichizoita bonde. So at that time ndakabva ndazotanga kudanana neumwe sugar daddy uyo wandaipota ndichimboenda naye out. Ndaiti kana ndikaenda naye out tinenge tiine cooler box redu, tobva taenda kunogocha tichinwa zvedu tobva tadhakwa, then ndobva ndazodzokera zvangu kumba. Ndakaramba ndichingodanana nemukomana wangu. Mukoma inini ndakazotora passport yangu pandainge ndava ne19 years. Pandakatora passport yangu ndakabva ndanyepera vabereki vangu kuti ndainge ndichida kuenda kunohodha, ndokubva ndazotanga kuita zvekuenda kunozvitengesa muviri wangu kuBait Bridge. After ndadaro ndo pandakazotanga kuita cross border ndichienda kunohodha kuMessina. From there on ndo pandakazowirirana nomumwe musikana uyo watainge takambosangana paRutenga, because on that day ndine umwe murume wegonyeti ainge andikecha.
Saka murume uya akabva azondidropa paRutenga, but akangondidropa zviya zveraf. It seemed as if kumberi uko aiva nerimwe girlfriend rake iro raainge achangotanga kudanana naro. Inini ndokubva andishainira akabva angondisiya muRutenga ndiri desperate. Ndo pandakazotanga kuwirirana neumwe musikana uyo ainge achiitawo zvekutengesa muviri wake kuvanhu vematrack vanowanzokupaka paRutenga ipapo. Saka musikana uya takazotanga kungotaurirana paWhatsApp. Iye akabva azondiudza kuti anoitawo zvekupota achienda kunotora mabhero kuMozambique. Ndakazoenda naye kuMozambique kuya. Mukoma ndakabva ndatotanga kutoona kuti izvi zvemabhero ndo zvainge zvichitoita manje. Ndainge ndava kutodawo zvekuhodhesawo. Ndipo pandakabva ndazotsvakawo mushonga welaki kuti ndisazobatwa nemapurisa mubasa iroro rekuhodhesera vanhu, because vanhu vazhinji vaigara vachingochema nenhau yekuti vainge vachitorerwa mabhero avo. Kunyange inini pandakatanga kuitawo zvekubatisa mabhero, nditori nemamwe mabhero angu avo andainge ndakanyudzwa ndichiudzwa kuti motikari yacho iyo yainge yakatakura mabhero yainge yabatwa nemapurisa ndokubva vatorerwa mabhero aya. Saka mukoma ndakati ndagara gore ndichifambira nyaya idzi, ndipo pakazorwara amai kusvika vafa. Taenda kunhamo mukomanashi. Inini ndainge ndiri mubhazi, baba nesista yangu nehanzvadzi yangu vainge vari mune imwe motikari iyo yainge ichititevera mumashure nechitunha chaamai. Inini ndaisada kutambira padhuze nechitunha chaamai nekuda kwekuti ndainge ndichiziva mukoma kuti ndini ndainge ndauraya. Mota iya yainge iina baba yakabva yaita tsaona mukoma, asi payakaita tsaona yakabva yangouraya baba nebradha yangu nesista yangu. Mukomanashi izvi zvakandirwadza nekuti n'anga iyo yekuMozambique aina kana kumbogara yandiudza kuti ndichaviga vanhu ava nemusi mumwe. Iye ainge akati zvinhu izvi zvaainge achindiitira hanzi laki iri rinozodawo something after 4 years. Iye akangoti muzukuru, pano apa panenge pachidiwa ropa. Handina kunyatsokunzwisisa kuti ropa racho rinenge riri rei, because kainge katoriwo kekutotanga kutopindawo mumatare evanhu vanorombesa. Saka murume uyu matauriro acho ainge achiita neni, ainge achitaura neni nezviya zvainge zviine rafu mukati. Aisambondipa mukana wekuti ndinge ndichimubvunza apo pandinenge ndisina kunzwisisa. Saka akangoti muzukuru, zvinhu izvi zvandiri kukugadzirira zvinozongodawo kuti uzongopotawo uchingodonhedzera ropa pamusoro pechinhu ichi chandiri kukupa. Chinhu chacho mukoma chaita like chainge chichifema, so ndisingazivi kuti chainge chiri chinhu chinorarama here kana kuti chii, but chairakidza kuti chainge chakaita zvekungovezwa ndokubva chazoiswa zvuma zvainge zvakachitenderedza nemimwe micheka ine macolors avo ainge akasiyana siyana. Saka akabva angondirakidza akati, apa ndo paunofanira kuti unge uchizodonhedzera ropa kana nguva yacho yazokwana yekuti unge uchizodonhedzera ropa. Saka iniwo nekutya nerafu iyo yaainge achindiita, because aitoti izvezvi ndokuda kuti unge uchibuda mudare rangu, wanzwa here, ndinokusiya izvezvizvi, because pamba pake painge pakazara mukoma. Apa mari yacho yandainge ndabhadhara ainge achitoti ishomanene pamari idzo dzaanopota achibhadharisa vanhu vanenge vauya kuzoromba pamba pake. But akabva ati iye ainge afarira zvivindi izvo zvandainge ndiinazvo nekuda kwezera rangu, plus ndainge ndiri munhukadzi. Akabva ati vanhukadzi ndivo vandinoziva kuti kana vakagara vabata mishonga iyi, kunyange zvinhu zvikaoma sei, ivo havazombotsudzunuki kana kuita sei. Saka pandakazomubvunza kuti ko nhai sekuru, ko ropa rehuku rinoita here, ndakabva ndazongodzingwa mudare muya zvikanzi mari yako yatopera. Iwewe muzukuru, chienda unoita mari, asi kana zvako zvazoita uzodzoka kuno muzukuru. Mukoma, zvitunha zviya zvakaendeswa kumochari. Vanhu kwava kusvika kumusha nechitunha chaamai icho chainge chavingwa. Musi waitevera vakoma vababa vakabva vaenda kunofambira kuti mumwe mitumbi mitatu inge ichiuya kuzovikwa zvekare. Mukomanashi mapepa haana kana kumbotora nguva, vakauya nezvitunha zvitatu
izvi panguva iyi ini ndainge ndatombotorwa kuti ndiende kumba kwaambuya vanogara pedyo nepamusha wedu kunogeza. Ipapo tainge tanzwa kuti zvitunha zvainge zviri kuuya, asi mukoma ndakati inini ndichingonosvika pamukova wekitchen makofini akabva adonhera pasi. Mukoma makofini awa paakadonhera pasi akaita imwe noise yekuti munhu wose ainge ari mukitchen akavhunduka, because pakaita like painge paine zvinhu zvainge zvaputika, but pakadonha makofini awa mukoma Nashi haana kana kumbotsemuka, but nenoise yose yainge yaiitika mukitchen mukoma ndaitotarisira kuti makofini iwawo aifanira kuti ange achizotsemuka kana nepakati zvitunha zvobva zvatodonhera pasi, asi zvose izvozvo hazvina kana kumbogara zvaiitika. Zvenhamo zvakati zvapera ndakabva ndadzoka ndikatanga kugara pamba apo pandainge ndakasiyiwa nevabereki vangu, asi handina peace. Vandakauraya vanondironda siku nesikati mukoma Nashi. Ndazama kufamba asi zvaramba. Ndinodawo help, ndinoda kuti mweya iyi inge ichizorodzwa ndikwanisewo kushanda kuti ndikwanise kurarama, nekuti kuda kuti ndinge ndichiita zvemabhero anongotsakatika. Ndiri munhu wekuti ndava nerimwe zemunyama, ndanzwa nekusungiswa nevanhu mushure mekutsakatika kwemari pamwe chete nestafu yavo. Hapana chandisina kuzama mukoma, ndabvongodza pose asi hapana kana chiri kumbochinja. Usiku handirari mukoma, ndinenge ndakangosvinura. Dzimwe nguva ndinozotoita zvekuzotongobvutwa nehope. Kazhinji pandinozobvutwa nehope ndinenge ndakangogara pamubhedha wangu, asi ndinenge ndakaita zvekuzendama nemadziro. Ndo zvandakaona kuti kana ndikagara pamubhedha wangu ndakaita zvekuzendama nemadziro ndakatarisa kudhoo, vabereki vangu vanobva vatadza kupinda mumba umo mandinenge ndakarara. Asi kana ndikangorara kudai pamubhedha ndinozongokaruka vabereki vangu vakamira kumakumbo emubhedha wangu. Mukoma, please, kana muchizivawo munhu anokwanisa kundigadzirisirawo nyaya dzangu idzi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo nhamba dzake. Ndatenda ndichange ndichitevererawo macomments evamwe. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hadzo vedu we, asi please ngatitaure naye mwanasikana uyu. Hey, kutaura naye kudai hanzi kana zvaibvira hazvo ndaingozviuraya zvangu, asi zviri kuramba. Kusaziva kuti mwanasikana uyu akatombozama here izvi zvaari kutaura kuti zviri kuramba. Asi vedare please ngatitaureiwo naye mucomment section, asi kuzviuraya mwanasikana sandiyo solution, nekuti kumberi uko kwauri kuenda hauzivi kuti kunenge kwakamira sei. Saka zviri nani kuti unge uchingozvigadzirisa uchiri mupenyu kudai. Vedare ndo message yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.